chii chiri kuita kuti varume vachite vakadzi vavo mudzimba kana mumarelationship vasati vatombororana vachiri mukomana nemusikana? Iwo wakauya kwandiri ukati unondida, but uri kuti unondida maybe une 4 kana 5 kana 6 vamwe vasikana kunzoko. Ini ndokubvuma nditi uri wangu tiri tega tingori 2 and later on you found out kuti makawanda baba. Chii chinokonzeresa izvozvo? Ini ndikatarisa nyaya yekuchiita zveshuwaka yakura kandi zviri kunyanya kuitika. Hazvinei kuti murume ndari kuchita kandi mukadzi ndari kuchita, but pamwe isusu vakadzi tiri kuzochitawo nekuti munenge matitanga tarwadziwa, maybe wabonchi takawanda kuregerera wandichita sorry baby ndakuregerera kechi3 kechi4 ndonoti aiwaka maybe ndosvika pakutozokuvara neBP ndini ndorwara rege ndingochitawo ndifanane ndisanzwe kurwadziwa kwekuti mumwe wangu ari kundidai. Okay, right. Ndachida kutaura point yekudai so anditi hakuna munhu anozongochita nokuti aroora mudzimai anaye mumba anditi asi kuti nyaya inototangira anditi achiri mukomana nemusikana. Okay. Wai ndichidai nokuti panguva yacho uyiwo unogona waiwa munhu kunzi uri panumber 4 anditi uri mukadzi anditi uri panumber 4 pane mukomana anditika. So asati atokuroora already atori mujobho rekuchita anditi. So paanozoti atora munhu auya naye mumba anditi haasi kuregera zvaaita chero usipo. But chiri kumboita chacho kuti waraita usati wandiroora chiri kuita kuti unge uine 4 kana 5 vasikana vacho. Chii ezi varume chii uri kutadza kugutsikana ne1 waunaye here kana kuti chiri kumboita kuti uite 5 kana 4 kana 3 kana 2 chaiyo chii? Nekuti wanzi wachita kudaro lese taroorana tiri 4 vasikana wandichuza kuti ndaitawo like ameno pamwe nyanya dzangu dzandiwanira kuti ndichiroorwawo ipapo. And then ava 4 vangogara nawo rugaro chodzoti baby on ndistori bored chiri single and stuff. Ini ona haisi nyaya yekuti uri kondina. No, I think ndonese kuti iyi nyaya iyi inogona kubata munhu wese kuti muve nemukadzi kuti wakambotangira papi izvozvi uri papi, nokuti hachisi chinhu chinojairika kuti ungoti warora munhu usina mbobva waita musikana watora watonaye mumba wonzi mwana wauchita. Uzoti shocking thing ndezhi ndeyekuti anoenda kunze onochita odzoka pai mumba macho iwo urimo anditika andikuzvona. Saka kureva kuti apa ipapa ndo panofanira kubva munhu anditi kubva munhu kuti ayo right nokuunderstand as well kuti right inini panapa ndadini. But kurevere kuti hakuna a specific reason yekuti unoti ndiri kuchita nekuti zvakati. Asi kana lese mukadzi wako ari wrong ndiye ari kuita kuti uchite, matadza here kuti mutaurirane muri 2 usati waenda kunzoko. Alright, maybe mambotaura 1 2 3 zvaramba uri kunochita ubvopedza ubvodzoka futi kwandiri for the while. Kana uwanoti nezvangu ini nauchada ko ukangobuda woita move on wozviitira upenyu hwako wochita magirlfriends ako uri kunze. What is the main reason yekuti uri kuchita wodzoka kumba ndokubikira wodya? Is something unodzoka futi kwauri mubvunzo iyoyo anditi kuti kune vamwe futi zvakare vakadzi vanoita the same thing yauri kutaura iwe. But pamwe isusu tiri kuzviita nekuti matirwadzisa first. No, apa ingori nyaya yekuti munoti varume pamwe omwe varume wacho titorimo takagara mumba haisati tambozviita, asi vamwe vakadzi ndo vari kutanga iyo kuita first kubuda kuenda kunze. Okay guys, what do you think about this? Tiudzewo zvamunombonzwawo mafunga kunzewo kuti chii chiri kukonzeresa kuti varume vange vachiita vakadzi vange vachichita mudzimba and tingazvipedza sei? Chii chingapedza dambudziko iri? Thank you nekuona video rineri kusvika panapa. Kana uri kuona uri paYouTube please subscribe, kana uri paFacebook tifollowewo muzoonawo next video riri kuteera, and chapter 2 is coming, it's on the way. Thank you very much.